mudziwiri rimunenamo nebatsana rini pasi pechigaro chenyu vanokotsa maoko enyu anesimba anotidzivirira zvese zvisati zvasikwa makomo pasi imi makangemundoripo mugari narini nambwezino mburumbuka semisiesezve zvinokanganikwa zvose sekurota tinamati muzita renyu Baba, remwanakomana neremweya anoera, tinouya pamberi pechigaro chenyu muzuva rino remangwanani ano Mwari ramatiwanira nyasha mukatichengetedza kubva usiku Baba wedu kudenga kutisvitsa panzvimbo ino kuti Mwari tinamate kune Jehovha. Tauya pamberi pechigaro chenyu Mwari mukati mezuva rino pasi pezuva patiriziva kuti maKristu ese ari kukunamatai Baba wedu kudenga toda kutendai Jehovha nemukana wamatipa apo matipa Baba wedu kudenga tinamate muzita raJesu mukatiwanira nyasha Baba wedu kudenga zvakadaro vamwe vari kunamata vari mukati medzimba vamwe vari kunamata vari mumachechi Baba kunyangeta Baba wedu kudenga wari 50 asi Baba wedu kudenga toziva kuti nemiwo Kristu muri pakati pedu. Tibatsire Jehovha panguva ino nemukana wamakatipa Mwari kuti Baba wedu timbopinde mukati mechechi yenyu munguva Mwari nemazuva nemwedzi atanga tagara Baba wedu kudenga tisiri mukati mechechi asi Jehovha matiwanira nyasha ndinonamata ndinokutendai iwe nevana venyu nekutitungamirira nekutiitira zvakanaka tine rudairo rwekuti tichasangana tese Mwari asi nekuda kwechirwere chimwari tibatsire Jehovha nekutitungamira nekutiitira zvakanaka kuti tichabuda muzita raJesu. Tauya Mwari panzvimbo ine tine hama dzedu dzisiri kuzwa zvakanaka dzatiri kunamatira Mwari wari mukati medzimba dzatiri kunamatira wari muzvipatara tinowanamatira muzita raJesu panguva ino Mwari Baba wedu kudenga seCraneboard nekudambudziko remhuri Baba wedu kudenga Baba patiri kunyengetera muranda kadzi wenyu Jehovha mai Mushambi nekuda kwekurasikirwa namai tinonamata muzita raJesu muvachengetedze nekuvatungamira nekuvaitirawo zvakanaka. Tine mai Mungura watiri kusuma pamberi pechigaro chenyu munavachengetedza munavatungamira munavaitirawo zvakanaka. Tinoda kutendai Jehovha nemukana wamatipa muzuva rino ranhasi rekukunamatai nekukukudzai apo vhangeri richauya Mwari ritaure chimwe chiro mukati meupenyu hwedu ngatikomborerwe ngatiitiwe zvakanaka. Mazita Baba tiri kunamatira Craneboard tinoisuma pamberi pechigaro chenyu munazovachengetedza munazovatungamira munazovaitirawo zvakanaka. Iwainesapo tiri pano tichivawo kwamuri tikomborerei tisimbisei parudairo Mwari musatitei tidzokere kumashure asi tipfuurirei Mwari muchitikombora nekutiitirawo zvakanaka. Mbiri nerukudzo tinodzora pamberi pechigaro nekuti zvakafanirwa ndiJesu Kristu tenzi wedu. Amen.
pamusoro kuna pastor in charge wedu Reverend Dr. Machinga namai, pamusoro associate pastor associate Reverend wedu Reverend Chikuni namai, pastor Chikwebe nababa, vana vaMwari tinokukwazisai mese muzita raBaba nerimwanakomana nerimweya anoera, amen. Tine zviziviso zvatinazvo. Matambudziko, tinoda kuzivisa kuti mai Vimbai Mushambi vakashaikirwa namama vavo. Mai Vimbai tinopinda navo kuWestern Suburbs, ndo kwavanopindira kusection. Saka mama vavo vari kuchengetwa kwaSeke. Tirangarire mhuri munguva yakadai. Varwere, baba vaMaistole vekuWestern Suburbs havasi kunzwa zvakanaka, vari admitted kuParerenyatwa hospital. Tirambe tichivarangarira. Mai Mungure vatinopinda navo vanopindira kuMasasa Park section havasi kunzwa zvakanaka, vari kumba. Tirambe tichivarangarira. Mufaro Mutemera, mwana wamai nababa Mutemera, asi kunzwawo zvakanaka ari muhospital. Tirambe tichirangarira vose vasi kunzwa zvakanaka. Mwari tinonamata kuti Mwari vavarape. Zvimwe zviziviso, sekuziva kwedu nyika yedu yakabvuma kuti machechi avhurwe. Naizvozvo kanso yedu ichiri kushanda kuti ione kuti patinozotanga zvinenge zvakamira sei, nekuti zvakawanda zvinoda kuti zvitariswe in terms of vangani vanenge vachipinda, tinenge tichizvifambisa sei maererano nezvatakatemerwa kuti tinofanirwa kunga tichipinda services dzedu dzakadai. Saka tinoda kuti tizovhura takunyatsoziva kuti zvinhu zvese tanyatsozvigadzira zvakanaka. Tichange tichizoziviswa kana dhete richinge ravapo, uye nekuti tinenge tichifamba sei, tichange tichizoziviswa mumagroups medu kuti tizoziva kuti isu pano tiri kuvhura tichitanga kuuya kunopinda kuchechi riini uye zvakamira sei. Toda kuzivisa zvakare kuti kalenda reChurch Conference akabuda. Naizvozvo paCranbourne ichaitwa musi wa19 July 2020. Ngatibatisisei date iri. Musi wa19 July tinenge tiine Church Conference yedu pano paCranbourne. Mareports ari kutodiwa kudistrict roMusvondo ratiri kubata iri musi wa23 June. Saka tiri kugadzirira kuti tiite saizvozvo. Asi vose vanopinda muChurch Conference tinofanirwa kuziva kuti tinenge makomiti tigadzirire tichengete date iri, nevese vanhu vakakokwa kuti tizouya tichiatenda Church Conference, nekuti ndeyedu kubasa ndehwedu. Tinoenderera mberi zvakare. Sekuziva kwatakuita, tiri kugadzirira kuti tizolonja Cranbourne online TV yedu musi wa1 July. Ngatichengetei date iri musi wa1 July. Saka zvese zviri kugadzirirwa. Isusu ngatiendei papeji yedu, tinolaika peji iyoyi. Zvakare kune avo vanoda kuzoadvertisa papeji yedu ipapapa, ngavanyore kuno. Vanotibata maLeaders. Tichazoisa dzimwe nhamba zvakare dzeva vanenge vachikwanisa kuzobata vachitaura kuti vanoda kuzoisa maadverts avo. Asi zvakanaka tesewo zvakare sechechi ngatigadzirire kuti musi wa1 July Cranbourne online TV inenge ichizouya kwatiri. Rusitu personage yatakanga tichibatsira iya kuti tivake pamwe chete nesister seketi yedu yatakapiwa yekwaRusitu. Tinoda kufara kuzivisa kuti iko zvino izvi zvizhinji zvakapera. Naizvozvo mufundisi vakatoita move in vava kutogara ikoko nemhuri. Toda kungotenda vese vakabatsira, toda kutenda Mwari kuti zvese zvakafamba zvakanaka. Pangosara zvishoma zviri kupedziswa, asi zvekuti mufundisi vatopinda izvozvo imilestone hombe. Toda kutenda Mwari vakatitungamirira kusvika ipapa. Zviziviso zvedu zvaperera pano muzita raBaba nerimwanakomana nerimweya anoera, amen. Vimba zvinoda kuvimba, Baba zvinoda kuvimba, oh zvinoda kuvimba, kuvimba na Yesu. Oh zvinoda kuvimba, oh zvinoda kuvimba, zvinoda kuvimba,
apo patino vimba, patino vimba, pane mumwe chimba, iyo atinga vimba nava, kati hamane shamimba, vimba, asi zvinoda kuvimba, kuvimba na Jesu. Oh, apo patino vimba, ino ya nyabimba kana nyabimba paya pauno funga bimba apana chaku bazira mugoma kana bimba bimba asi zvinoda kuvimba kuvimba na Jesu. Amadzakawanda dzakavimba nekuda kwechirwere chekuvimba asirega ndibudze vimba wenhasi unopora iye uyo mumwe chimba anopindimba asi zvinoda kuvimba kuvimba na Jesu. Tiri kufara muzuva ranhasi
mufundisi wedu pastor in charge wedu Reverend Dr. Machinga ndo vari kutaura kunesu mukati mezuva ranhasi. Tinoda kuti nguva ino yese tiitendeudzire kwavari. Tinonamata kuti Mwari vavagonese vagotaura sekutumwa kwavaita. Mufundisi tinokusiyirai nguva iyi muzita raBaba nereMwanakomana neremweya anoera. Amen. Makadini vanhu vakanaka, tiri kufara zvikuru kuti nhasi tasanganiswa patiri kukudza Mwari nekukudza tenzi kuti takachengetwa pakati pesvondo zvino taunganidzwazve mukati mezuva ranhasi. Tiri kusangana zuva ranhasi tiine kachando kari kutonhorera, kumwe kuri kunairira, asi tinodayira kuti zvese zvinouya patiri mukunaka. Nhasi unoyu ndichaverenga kubva kune tsamba yakanyorwa naPauro kuvaGaratia chitsauko 5. Tichaverenga verses 22 to 26. Galatians chapter 5 verses 22 through to 26. Asi mweya ndiye anobereka rudo norufaro norugare nemwoyo murefu nomwoyo munyoro nokunaka nokutendeka nokuzvirereka nokuzvidzora. Hakuna murayiro unodzivisa zvinhu zvakadai. Vanhu vaKristu Jesu ndawaya wakauraya zvinodikanwa nemiri yavo noruchiva rwenyama yavo. Mweya ndiye akatipa upenyu, ndiyewo anotichengeta. Ngatirege kuzvikudza kana kudenha vamwe kana kugodorana. Aya mazwi aMwari kunesu tese tinoagashira tichiti amen. Ngatinamatei. Mwari wenyasha, Mwari werudo, tinokutendai kuti taapano. Presence yenyu tinoigombedzera kuti irambe inesu, kuti tirambe tichikuonai, tirambe tichikuzwai. Muzita renyu tinonamata. Amen. Pane patakapedzisira kusangana masvondo akati kuti muzuva ranga riri rePentecost, pandakanga ndakamira ndichitaura nemi. Iye zvino izvi taamusizoni yePentecost. Takataurana kuti tichazoramba tichiita maseries enhaurwa yePentecost. Wachanyeuka musi iwoyo takanga tiri kutaura nenyaya yekuti mweya mutsvene chikomborero muupenyu hwedu. Mweya mutsvene, hakuna munhu anoklema kuti anoita oni mweya. Mweya unouya kunesu nekupuhwa kunesu naMwari panguva yaanoda, munzvimbo yaanoda, kune munhu waanoda. Naizvozvo tiri mukati mesizoni iyoyo yePentecost. Nhasi tiri musiri number 2. Tiri kunangisa michero yemweya. Ndo zvatiri kuda kuti tidzidze nezvazvo nhasi unoyu. The fruits of the Spirit. Pauro ari kunatsotaura pachena, ari kunatsoparura kune chechi yekuvaGaratia zvichiuyawo nekunesu. Tikaverenga kumashure ari kutanga kutaura zviro zvinoitwa, michero inoitwa neupenyu hwedima. Asi patazoendera pamberi kubvira pavhesi 22, Paul akutaura zvino kunesu nemichero yemweya unoyera. Ndinodayira kuti tese tine maexperiences yemichero. Isusu kumba kwedu tine almost 10 michero. Michero wega wega une season yawo. Muchero wega wega une mafruits ayo, une michero yainobara.
uyezve mukati megore ine nguva yainobara michero iyoyo. Hatitarisiri kumba kwedu mumango kuti titeme mengo pamutoo, hazvigoni. Kana wakuda matowe unomiririra nguva yematowe pamuti wemutowe, nguva inoita kutangisa kudya matowe. Hatigoni kutarisira magrapes pane muti wemunachisi, hazvigoni. Uyezve hazvigoni kutarisira maavocado kuti tinogona kuatarisira pamuti wemupopo, hazvigoni. Mapopo tinawana pane muti wemupopo, maavo tinawana pane muti wemaavo. Naizvozvo Pauro ari kutitaurira kuti haugoni kuklema kuti une mweya zvinopesana nemichero inobuda panewe. Wakagashira Kristu, wakagashira mweya waMwari, wanoonekwa nemichero inobuda muupenyu hwavo. Izvozvo ndo zvinotitarisira kuti uyu munhu uyu akazadzwa namweya waMwari uyu. Uyu munhu uyu ari kufamba mumweya waJehovha. Haugoni kutaura kuti tarisai ndakazara nemweya inini, uyai muone ndini mweya wese uri paneni. Haugoni kudaro. Tinogona kuzviona kuti zvechokwadi uyu munhu uyu ane mweya uyu ngenyi nemichero inobuda muupenyu hwako. Saka Pauro ari kutaura achiti umwe yemichero yemweya anoera inotitaurira kuti wakazadzwa nemweya, une mweya waMwari, rudo, love. Hazvigoni kuklema kuti ndinotungamirirwa namweya usina rudo. Rudo muchero wekunambwa namweya, muchero wekugarwa naMwari muupenyu hwako. Rudo runoda kupangidzwa pane muKristo wega wega. Kune rudo runopangidzwa kune vanhu vakaroorana. Bhaibheri rinobva rataura kuti haugoni kuda mukadzi wako kana murume wako kana usingagoni kumuda sekuzvida kwaunozviita iwewe. Unotofanira kuzvida. Unozvida sei? Unozvichenesa. Hauwa reckless nemuiri wako. Unozvitsvagira zvekudya zvakanaka, unotsvaga zvekupfeka zvakanaka, zvekufuka zvinezvi kuri kutonhora zvakanaka. Madira aunozviita iwewe zvanzi ida umwe wako waunogarisana naye. Hazvitauri kuti une mweya waMwari kana uchishungurudza mukadzi waunogara naye. Hazvitauri kuti unotungamirirwa namweya kana murume wawakapuwa naMwari achigara achichema nemabasa ako aunomuitira. Naizvozvo zvinooneka zvega. The way you relate to your spouse inotipangidza kuti uyu munhu uyu akazadzwa nemweya. Rudo runopuhwa kune hama, rudo runopuhwa kune vamwe vanhu, ida vamwe vanhu, zvinotipangidza kuti wakazara nemweya waMwari. Hazviti kuti iwewe uwe nerufaro uchiona mumwe munhu achisuwa. Ende hameno kuti zvakamboita sei kunyanya kune rudzi rwedu. Wazhinji unoona kuti anotowa nerufaro akaona umwe munhu achisuwa, akaona umwe munhu achitambudzika. Ndo soko raanomhanya naro maraini. Mambozvinzwa here zvaitika kwaNhingi? Mambozvinzwa here zvavawirwa nazvo? Mambozvinzwa here? Izvozvo hazvitaure mweya waMwari. Mweya waMwari unokutaura kuti unoda umwe wako. Munhu anoda vamwe vanhu haafariri kutambudzika kwevamwe vanhu, haafariri kushushikana kwevamwe vanhu, asi anobatikana nekuti vamwe vanhu vari kurarama zvakanaka here. Rudo
vasati varoorana, vanofambidzana vachiri muukama, vakomana nevasikana, mweya waMwari unofanira kuti pangidza kuti uri mauri nenzira yaunobata umwe wako, zvakare zviri mumaparameters erelationship yenyu. Ukatanga kumanikidza mumwe wako kuti atanga aita mudzimai wako usati wamuroora, hausi kuratidza rudo. Kune vamwe vari specialized mukuitisa vana vevamwe pamuviri. Izvozvo hazvitaridzi kuti une rudo, une mweya waMwari munewe. Munhu ane mweya waMwari mune maari anopangidza rudo paanotarisirwa mumaparameters esituation yawo. Mweya waMwari unewe. Imwe nzira yekuziva kuti mweya waMwari unewe ndeyekuti ndine rudo. Pauro ari kuendera mberi achiti joy, rufaro, tingade kubva tazvibatanidza neimwe yaari kutaura pazasi pacho achiti rugare, peace. Zviri zvinokwanisa kufambidzana, joy and peace. Rufaro nerugare, muchero wemweya waMwari. Hallelujah. Hazvigoni kuti uti ndinozadzwa, ndakazadzwa namweya. Ngatizvione murufaro rwako kuti pese pauri pane rufaro, pane peace, pane rugare. Ukasvika paimba, panzvimbo iyo vanhu vari kutambura, vamwe vari kuchema, iwe ukasvika vanhu vakasuwa, iwe wosvika with jubilance, vanhu votanga kunyevenuka. Zvinoratidza kuti munhu akazadzwa nemweyawo. Paunenge wava ngapave nejoy. Muupenyu hwako ngamuve nerugare. Is the opposite yekushungurudzika. Kuti pawe nezviro zvakati tera zvakateramira, zvisina hondo, zvisina mavhanzu, pane muKristo wakapa upenyu hwake kuna Mwari, akazadzwa nemweya waMwari, anova nerugare. Iye Jesu abva mukumuka, muresurrection, chimwe chaakaita kuvadzidzi, wants to declare peace kune vadzidzi wake. Peace be with you. Izvozvo zvinotaura kuti mweya waMwari ndozvaunotungamidza kuti pawe nerufaro pane munhu, pawe nerugare. Psalms chapter 30 verse 1. In verse 11 inobva yataura kuti makasandura kuchema kwangu kukazova rufaro. Panenge paine munhu waMwari akazadzwa nemweya waMwari, akasvika pasituation yekuchema, anounza rufaro. Akasvika pasituation yakamanikana, anounza rugarepo, anobvapo vanhu vanyevenyuka. As a sign and fruit for the Spirit of the Lord. Mamwe mavhesi andingade kuti muzoverenga maamega, Romans chapter 14 verse 17. Ndingade kuti muzoverenga zvakare Philippians chapter 4 verse 25. Ndinodzokorora Romans chapter 14 verse 17 uyezve Philippians chapter 1 verse 4 na verse 25. Paulo anoenderera mberi. Muchero wemweya waMwari umwe wacho mwoyo murefu. Iwaine mwoyo murefu. Nekumwe kutaura patience, nekumwe kutaura long suffering. Isusu vanhu vatema takakomborerwa kuti patinopa mazita ezviro zvinodonza, kutori nevanhu vanotonziwa nana patience. Tine mwana wedu wataigara naye anga ane zita iroro patience. Rine zvarinotaura. Patience is a virtue that many do not have. Kuwa nemwoyo murefu.
Patience being slow to anger. Hakuna ane patience kupfuura Mwari akademonstrate. Mwari vakademonstrata kunesu nyaya yepatience. Nemaimbofunga nematadziro anoita nyika, nematadziro anoita vanhu mukati menyika. Mwari aingoverekana afumaita wipe off the whole world. Tisisimo munyika nekushatirwa nekuti hatikwanisi kuita zvavanotarisira kuti tiite, asi Mwari vanoexercise patience panewe, vanoexercise patience pandiri. Uyezve Pauro ari kutaura kuti zvinotipangidza kuti iwewe une mweya waMwari, muchero wemweya munewe ipatience, mwoyo murefu, how you relate with and to the other people. Izvozvo zvinoratidza kuti mweya waMwari unokutungamirira, unoita kuti uve negrace to other people, provide grace to the others. Nekuti mangwana ndiwo uchadawo grace iyoyo. Naizvozvo iwe neni semuchero wemweya munesu tinofanira kuwa wane mwoyo murefu. Patience, I think, is closely related to forgiveness as well. Kuwa nemwoyo wekuregerera. Kana paine nzvimbo inoda patience, yandingadaidzire kune vanhu mhomho yemuZimbabwe kuti imboedzawo kuexercise patience. Maonero andiri kuita, my observation, kana muchifamba mumugwagwa, madriver emuZimbabwe kunyanya, ndiri kugeneralize zvangu, wazhinji hatisisina patience. Kunyanya vanotyaira makombi anotakura vanhu, unoona vanhu vanononokerwa. Uchiona paintersection mota dzaloka, traffic jam yaitika, panzvimbo yekungoti dai waexercise patience, waregera mumwe wako achipfuura, iwo wozopfuurawo. Kana ukaregerera vairi vachipfuura, iwo wozopinda. Zvino nepamusana pekushaya patience, inini ndakandinoyeuka nzvimbo dzakawanda maintersections andakangoerekana ndaamukati ndalokerwa imomo ndichipedza 1 hour or even more. Ndiri paintersection yandingangodaro ndakangopedza 5 minutes, asi nepamusana pekushaya patience zviro hazvifambi zvakanaka. My driver, inini included, ndapota, let us exercise patience. Patience zvinotiratidza kuti mweya waMwari uri munesu, une forgiveness, unonzwira mumwe. Chinoita kuti tishaye patience ndechekuti tiri very individualistic. Unoda kuzvitarisa, ndinoda kuzvitarisa ini, handigoni kutarisa vamwe. Mweya waMwari unokutaurira kuti ipawo mumwe mukana. Mweya waMwari uri munewe semuchero, kuti tione kuti une mweya waMwari, unokuzivisa kuti handiwe wega, don't be selfish. Nzwira vamwe, ndo zvinotaura patience, ndo zvinotaura mwoyo murefu, kunzwira mumwe. Capacity to accept or tolerate delay, my problems or suffering without becoming annoyed. Iyo chikomborero wachiwana chinotodiwa mweya waMwari kuti ukupe. Kana usina, ngati tiri museason yePentecost, tikumbirire nekugombedzera Mwari watikomborera. Pauro ari kuendera mberi achitaura kuti mwoyo munyoro, kunaka, goodness and kindness tinokwanisa kuzvibatanidza zvakare. Wishing good for the others. Hakuna chatinopera hama dzangu nekunaka.
Wazimera Nyakwenda waigara wachitaura statement iyo yandikanganwe kunaka kwakanaka. Hakuna kunaka kunopfuura kunaka. Zvinongonaka kuti ungonaka nekuitira vamwe zvakanaka. Paulo obva ataura kuti kunaka muchero wemweya waMwari. Haugone kuti ndakagarwa naMwari muupenyu hwangu iwewe usina kindness and goodness in your life. Izvozvo izvi zvekunaka izvi zvomwoyo munyoro izvi ngazviwe zvinopangidzwa mumararamiro edu ezuva nezuva. Being friendly, being generous, being considerate. Tozvinotaura kuti munhu akanaka, munhu ane mwoyo munyoro, the goodness is flowing from you and kindness flows from you. Being considerate, uchishowa concern. Paunoona kuti pane absence yekunaka, haugadzikane kana kunaka kusipo mweya waMwari. Paulo anoenderera mberi achiti imwe yeproof yekuti mweya waMwari uri munewe it's faithfulness, kutendeka. Ndinodayira kuti ndo chimwe chezviro chiri very expensive muupenyu hwedu, mukurarama kwedu mazuva ano munyika medu. Kutendeka. Kwane vanhu vashoma vari kutendeka. Unotsumba kuti upe munhu mwamari kuti nditaurirewo chokwadi. Yakunge culture yekusatendeka. Mweya waMwari kana uri munewe unotungamirirwa mukutendeka. You become faithful mune zviro zvese zvaunoita, kwete kune aspect yeupenyu aiwa, asi kune zviro zvese zvaunoita muupenyu hwako. Kana tese tatendeka, nyaya yatinetsa munyika ino, yanetsa neekonomi, yanetsa nekusagara zvakanaka muupenyu hwedu, inonzi corruption. Tese tikatendeka inotiza. Ndinochama vanhu vachinetseka kuti vanotora kupi mushonga wecorruption. Mushonga wecorruption mweya waMwari. Kana mweya waMwari wamunesu tinotendeka. Kana tatendeka, corruption vanishes. Hama dzangu, toda kuzvibvunza kuti muchero wemweya uyu wekutendeka uri muneni here? Kuita zviro nemazvo. Kana kuri kubasa, tendeka pabasa rako. Wamwe panzvimbo yekusenza 8 hours zvibvunzo kuti unosenza maawa mangani effectively. Wamwe unosenza 3 wakuzviitira zvavo kusatendeka. Ngatiwimbike mumabasa edu, be it uri mucivil servant, be it uri muprivate sector, wanhu ngawatendeke. Izvozvo muchero wemweya waMwari iwoyo wekutendeka. Tese tikaita zviro zvedu muupenyu hwedu nemabasa, zviro zvinotinakira. Oh my goodness, tingataure nezviri kuitika mumafilling stations. Tingataure nemashortages, sugar kana ichinge yawanika, wanenge vari mumaqueue. Zviro zvino vanhu vari kunetseka, asi dai chaingoita kuti uri kuita basa rako nemazvo. Zviro zvichingoitwa nemazvo, atanga kupinda muqueue otanga kuwana petu. Zvino unozoona mumwe akuuya nejerikani yerweseri, mumwe zvaakudai, mumwe motikari yaakupinzwa nekuku. Corruption comes in. Asi mweya waMwari unoda kuti tive vanhu vakatendeka. Panda kupedzisa, Paulo ari kutaura kuti meekness, gentleness, kuzvirereka umwe muchero wemweya iwoyo. Condition of being submissive. Tinowa submissive kunani? To God's will. Matthew chapter 5 verse 5 inovataura, blessed are the meek for they shall inherit the earth.
wakakomborerwa, wakanozvirereka. Being teachable. Munhu akazvirereka anobvuma kudzidza nekudzidziswa. Munhu akazvirereka haaziwe zvese. Munhu wakazvirereka anowa considerate. 1 Corinthians chapter 4 verse 21. Asi kuzvirereka hakusi kutaura kuti kupusa. Zvinhu zvakasiyana. Munhu akazvirereka akasiyana kunekuti nekupusa. Kutozvirereka ndokutongwara. Chekupedzisira, Pauro anotaura achiti kuzvidzora muchero wemweya anoita. Temperance, nekumwe kutaura self control. Tinoda kuzvidzora kuita zviro in moderation. Mune zvipi? In our actions, in our thoughts, in our feelings. Zvese zvinoda kuitwa in moderation. Wanhu ko iripo kunyanya kune maKristu ndeyekuti iwai vanhu vanozvidzora, zvinopangidza kuti mweya waMwari uri munemi. Kuita zviro nemwero, kudya chaiko kunoda mwero. Haikona kuzadza zimukonde kunge gomo resadza. Utano wakutaura kuti reduce, idyai in moderation. Kupfeka chaiko usabva wanyanya, makeup ichibva yanyanyisa, zviite in moderation. Zviro zvese zvinoda kuitwa mumwero wazvo, mukuzvidzora. Haleluya. Muchero wemweya anoita. Temperance, self-control. Kudzidzisa nyama yako nemwiri wako kuzvidzora pane zvimwe zviro. Mwari ngaatibatsire, Mwari ngaatikomborere hama dzangu kuti michero yamweya ionekwe panewe, ionekwe paneni. Patinofamba, patinogara, mudzimhuri dzedu, kumabasa kwedu, munyika yedu, pese patiri, mweya waMwari ngaugare munesu. Asi uchigara munesu, uchionekwa nemichero. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya unoyera. Amen. Akasiya kubwinya kwekudenga Jesu. Akauya pano pasi. Kuzofira nemimeo. Pamusana pengu. Hama dzangu. Zvakauya pano kudai, zvanga chiri kuzokoteta. Anotida. Anotida.
tinokunamatai baba wedu wekudenga, mazvita nemukana wamatipa, mazvita nevhangeri rataura kunesu Jehovha, mazvita Mwari nekutiitira zvakanaka mune upenyu hwedu, mazvita changamiro yedu yekudenga. Taakuuya panguva ine patiri kunamatira vana wenyu nekuda kwezvipo, patiri kunamatira baba wedu wekudenga zvipo zvaunzwa, patiri kunamatira zvegumi Mwari zvaunzwa, patiri kunamatira baba wedu wekudenga matendo aunzwa, wananyinge kuchengetedzwa kusvika mukati menguva ine. Tinoda kutenda, tinoda kukudzai apo tiri kuparadzana panguva ine. Tinoti nyasha dzatenzi wedu Jesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwemweya mutsvene zvitisimbise nekutichengeta nekutiitira zvakanaka baba wedu wekudenga patiri mukati menguva ine munyasha idzi tiri kurarama tiri. Nyasha idzodzo Mwari ngadzifambe nesu kubva zvino kudakara imi muchiuya. NdiJesu Kristu tenzi wedu. Amen.